vari kungokidnepa vanhu, hatimbonzwi kuti vasungwa. Kune vanhu vari kuthreatena vanhu, hatimbonzwi kuti vasungwa. Kune vanhu vanoonekwa vaine pfuti, hatisi kumbonzwa kuti vasungwa. Vanhu vacho vari kutenga vanhu, hatisi vane mari dzacho dziri kutenga vanhu vari kungotaurwa, hapana zvavari kuitwa vanhu ivavo. Ruzhinji rweZimbabwe rwatamburira vanhu vari kubhadharwa mari. Vari kubhadharwa mari ndivo vari kunyonganisa mukati menyika inoi. Waoneka achiita chinhu apo, polisi haisi kumbopindira. Kana toda pamufananidzo waMadhuku, wakarohwako, vanhu vacho vakataurwa nemazita kwavakaenda, kuti wakaenda kupi kana kuti kupi, hatina kana kumbozvinzwa, asi vakataurwa mazita. Ini handina hangu divi rendakarerekera. Ndakarerekera kunyika yeZimbabwe kuti tigare zvakanaka murunyararo. Munoziva, ndiri kutaura vanhu vari muZANU PF. What you are doing, hierarchy, what you are doing, it's wrong. Ini handisi kutsigira munhu, asi kuti ndiri neutral. Ndiri kuda kutaura zvinhu zvatipesanisa. Ndati kana VP vaine mhosva, garai pasi muwadzinge. Zvakaitwa vice president avo, waMnangagwa uri vice president, maybe wakaonekwa vaine mhosva, handichazivi zvazvo zvakanyorwa mutsamba. Mogara pasi, movaona vaine mhosva, mowadzinga, kana kuti mondovamangarira kukoti, wotongwa muchivakotera mutemo, nekuti what you are doing kuna comrade ava, macomrades, macomrades, it's too much of it. Musadaro. Comrade akarwa hondo, comrade akasacrifica upenyu hwake during the war. Vakarwa kwana Gezani uko, wachirwira iyo inyika, wachirwira iwawa vanhu iwawa, waakuwaita chamudzuwerere vanhu iwawa. Handiti muri kuona CAB 3 yakatanga as a joke? Iyo inyaya yeresolution number 1 yakazobara zvinhu zvakawanda wanda. Yakatanga as a joke murima. In fact, murima ndo mayakatangira, kusvika yaenda kupi nekupi, ichiitirwa kumafamuko, kuzosvika hameno yatova nyaya yakuswera kunzi kwaiVP wakaramba CAB. Is a war veteran, handizvo zvaakarwira? Is a war veteran. Zvaakuitwa handizvo zvaakaendera kuhondo? VP ava wakaendera gutsa ruzhinji. Gutsa ruzhinji ndiyoi one man one vote. Handiti muri kuona one man one vote ndiye wakaendera kuhondo? Tichibvisa vanhu vakanga vachivhota wari 250 here?